So this is the guy. He's with my wife. That's my wife right there. No, trade out what mangwana. And this is my wife. Hey, of course. Guy. I don't lose you. Murubiti Nyasha. Mira baget, mira. You don't even know what is happening. Hey, ndo zvatikubvunza kuti what's happening? What's happening? Ndo saka, okay, wait. Ndo saka ndati, alright, saka chii zviri kuitika? Business rei risingazikanwa nemurume wako. Business rei. Alright, business rei. Business rei Nyasha. Kuwe vatula makia jam. Nyasha, what's happening? Kuwe vatula makia jam. Aiwa. Why vatula makia jam? Alright. Saka Yosha, uri kuita business rei with my wife. Why vatula makia jam? Nyasha, chii. We are tikutaura zvatikutaura tiri pagate nokuti amungangoyedheni you start to harass someone mumutorera makizi emota. But look. For what? Look. Who is it's this not guy? Nice. Ndakuudza this is my friend. Unofunga kuti dai friend wekupi kana naye aiuya uzomira pagate. For what? Aiwa, iwo my-friends ako ese ndoaziva. Saka chazoshamisa ipapa pachi. It's not about me. It's about him. What? I don't know him. Saka. Chanoita relationship yangu nayo ndei. Rapini. Sa business yamudu arandedze. Tine zvandikutotaura ndosaka ndakuzoti tichazotaura takumba. Badenda mukatore makizi. This is the time. This is the time. Chidadzorera chimudzorerai maki yakaenda. Taura Nyasha. Business rei. Business rei Nyasha. Maki yako. Nyasha chizviri. Zvawaitaka zvakashata. Hapana zvakashata Nyasha. Ndakutaura ndatingoti tichakudza takumba. Kumba kwei Nyasha. Taura takumba. Kumba kwei Nyasha. Noti kuti hanzi zvoni ungati zvoni hanzi zvoni. Imbwa inongorerwa paya mamire baba. Saka uri kuti ndingaite mutese kuti ndinoenda mutamire pagate. For what? Ini ndakudza tikutaura business. This is my friend ndine zvandikutoda nditori nehelp yandikuda. Izvo zvowandibvunza ndokubvunza ka. Then wabva wangotanga kublowa out. Haukuziva kuti zviri kufamba sei kana kuti chii. Nyasha, listen. Ndablowa chii chandablowa. I came here and I asked good you guys what are you doing? And ndinoita fight yemunhu. Ndikuti iwo unofunga kuti even if aiwa hapana chandikufunga but angauyaumira pagate. Taura cha balance yekumutuya pagate. Pagate chingopindura. Akazara vanhu. A single question Nyasha. A simple question. Who is this guy? I told you he's my friend. Nditori zvandikutotaura naye. Aiwa usikuita zviyazvo. But iwe kundichanzi aiwa don't accuse me. Don't accuse me. I'm not accusing you. Because I cannot see you with a guy mumotikari. This guy nyango Nyasha daenda kuona kumakuwa kana I was just going to ask you the same question. Who is this Muriti? Even daenda kuona Muriti. Hapana beta. Nyango papa panapa kana kupi. A place is not different. Hapana kana chakambotaka. Ndikamira nemunhu ndoda naye pagedhi ndichizoti pamba penyu. Alright, but aiwa. Ndichida kuzvitirei. Alright. Saka what's this? Chizviruti. Aiwa. Iwoka izvo zvandikubvunza kuda kudhara Nyasha. Ndichauya ndonyatsokudzoti chii zvandikutaura naye and so forth. But iwo wangotanga nekublowa out. Ndablowa out kuti chii? Ndablowa out kuti chii? Chii chandablowa? Ndovandabvunza ndii. Saka what did I blow up? Ndikuzoti tine zvatiri kutaura. Ndikati ndezvei. I have to know. Ndichazokuudza kutoti vanhu vese andavatobuda vatonodedzana mberi yaketonzi Ndiani naye baba ake tabva vakamutorera makizi. Ndashedza vanhu vapi? Ndashedza vanhu vapi? Vauya vese vamira kandi zvangochida. Ndashedza vanhu vei. Aiwa panomboma ndashedza vanhu vei Nyasha. Andivabva vatouya vakamira. Saka iwo uri kuti imhosva yangu yekuti vauye vabvunzwa kuti chii kuitika. Andona ndakamira panapa kuita zvinhu izvi andinomboita zvinhu izvi. Tichitira mangwana. Tichitira mangwana. Saka what business? No, you have to tell me. You have to tell me today. You have to tell me now. If you don't tell me now, Nyasha, I'm not those on that, but I want to know now.
I'll tell you. I'm demanding to know, Nyasha. And also, with the voice rangu and sort of annoyance with Putoranga and I want to know. Well, I was really